Ninja ndakamaka ndamandi dana chikafu guys chikafu unoona vachipa vanhu vose then inini votonisiya ndakadaro nyaya yechikafu guys be serious. Chokutanga MC unofanira kuwana chikafu chake ndakavenga chokuti MC unoshawa chikafu. Number 2 chechipiri chokutanga kuda kuzomhorosana navanhu isitaurirana kuti tichipedza topanana mari saka chikafu chake mari yake sokuurana kwataita takavenga isusu sama MC kunyanya ina handidi zvemunhu anoda kuuya achindibatsira basa indabhadhabha kana muchigona basa iri maifanira kungohaiwa nefamily yenyu kuti ndiri paevent makuti rega timbokubatsira makutanga kuti chimbotipa timbosumudza morari kana maida kungosumudza mega semhuri ndochekutanga. Chechipiri ndechekuti isusu sama MC kana maunge matitendera kuti tive paevent yedu tinoridza masongs adzinoda isusu anoenderana zvechechenyu kana chechenyu isingadi zvemiziki yatoridza garai mari gaututora zvekuzoti kwai hai apostle anosomuka achiti iyi song yamakuridza haina umwari garai mazviregara.